unotozoona kwatsi yako maface wachi chinenge chakukonzera. Saka ayo mawatsi amakutara mawatsi aya akasiyana ane ese maviral but kuti imhando dzakasiyana dzinokonzeresa mawatsi aya. Saka avari kutaura aya anokonzereswawo nezvawo then ari mumusoro. Saka kana tikaona munhu ane mawatsi mumusoro aiwa ngatisajaje, just the same thing as herpes also. Iya yatinoti kune STI ne but iya yekuti munhu akara no ayo haizi bonderese saka kune iya yekuti ukarwadziwa nemusoro unoita maronda munomu zvidzimu inotori herpes iyoyo asi haizi chinyi STI. Saka ndo masiyanirana zvakaita zvirwere izvi. Aiwa kudzidza. So ndakaona hepsika mdara. Evanda zvidzimu zvese zvozvoma. Saka imhando dzemaherpes the same thing ne yamataura iyo yemawatsi. Tinotera chiremba ndichakubvunza mubvunzo 5 chase kusonongora izvi. Mubvunzo wechipiri kuti last week we had a problem, a guy saying his wife has lupus and is diabetic and is affecting their sex life. In short, and sex apachisina. Anobatsirika here munhu nechirwere chelupus. Mukadzi wake ndiani lupus? Mukadzi ndiani lupus? Mchidaro chiri kuda bonde rake. Asi mukadzi acha provide bonde. Arichabuda. Right. Chazvinoita ndezvekuti nyaya zhinji apa haizi pa lupus mkomapatisani. Nyaya zhinji iri kushuga. Saka shuga chirwere chapararira pasi rino rese. Asi moso muAfrica. Now the biggest problem in Africa is that majority of people who are diabetic vari kungofamba vasingabvizotwa neshuga. Zvekuti 73% of people who are diabetic are not aware that they are diabetic. Kungofamba. And the sugar you can have it for up to 20 usingabvizivi. Ichingokudya mukati. So ndo dambudziko ratawirwa naro iroro. And that is why, and this is also obviously coming from zvikafu zvatiri kudya nazamutara nyaya yema-vegetables. That is very good. If we go back to our basics, chikafu chedu chacho chivanhu chacho tararama. Dambudziko rare chikafu chatiri kuti chechirungu. Tinomuka kuseni wodya cereal, maybe hanzi English breakfast nechichi, imi ndimi munoziva zvechirungu, masikati wodya rice rako rewhite nenyama nezvi zvese izvozvo ndo zvatipa shuga. And maybe unenge wadhiraivha kuya sepanapa padare remachinda remadzishe, wabva pano wakwira mota waenda kumbosvika wobikirwa maspaghetti wopesera wakuita dumbu. And munoziva kuti mimi mukomapatisani muno muZimbabwe kana uine dumbuka ndiyo une mari ndizvoka. It's called the success curve. Ndizvoka hatina watiri kutuka nokuti ndiri kutorirwisawo but tiri kuti isisu izvozvo kana tadara dumbu zvinonyanga kuwanikwa urume asi even kumadzimai still vari kuitwa matumba ine izvizvi ari kuzama kurwisa. Saka izvozvo mukomapatisani ndo zvakonzesa shuga iyi. Part of one of the problems is affected the sexual life yemunhu. Both kuvarume and kumadzimai. Nyaya iyi mubvunzi wemubvunzo uyu ari kutaura kumadzimai. Asi nyaya inonyanya tobata futi, in fact inobata kwese nekuvarume. And kuvarume zvinotozokanganisa nokuti munoziva kuti munhu wechirume sezvizvizvi ukabviswa your sexual life wabviswa urume hwako. Hapana chinorwadza sokuti uri dai uzobva yarara uri. Yes. And zvinotoitika straight izvo. Masaidi ese anoblemwa. Handitika? So murume anoblemwa kunzi usually mimfundisi unozi une small house. Unozi une small house ndizvoka. Ndo kazhinji kana zvikanesa pano panotaura language yesu zvandika sezvazviri handidika karamba kumira kana kuti yongoti chipinda yobva yatorara zvinonzi wabva kupi handidika inondimakisa. That's on the main side. Asi kumudzimai semunhu abvunza mubvunzo uyu mudzimai anotanga kusanzwa kuda bonde. But the blame again is the same fundisi. Handiti ndizvo here kwenyuko wanonga kunzi iwe uri kurwana kupi because time bunyatso kuita zvakanaka naye probably twice that is whatever the frequency. Zvonzi se usingasadi maybe uchandidi kana kuti ngorokoriwana nyamba nyaya iri pashuga. So one of the ngatiti takudzoka kwedu dare remachinda varume hawawanzo kuda kuya kuchipatara
unless aita severe pain kana kuti atopa deathbed ndizvoka. But the third thing again that brings the man to the hospital is kana mukomana asingasasalute paanofana kusaluta. Saka izvozvo is one of saka izvozvo we are saying kuti what usually brings a man is erectile dysfunction, which is usually caused by what? By diabetes. Asitodzokera ndopindura uyu tukuti it's not necessarily lupus ndizvoka. Lupus chiro zvinoro chirwere chekuti body ine chizvifighter iyo ndizvoka. Masoja emiri anofana kufighter bacteria ndizvoka, but body inenge instead of fighting the bacteria is now fighting the body. Yakuita cool against what? Yes, the body. Kana zvadaro manje saka it's usually common to madzimai. Saka I don't think kuti it's lupus irikonzeresa in fact, but is the diabetes that's causing that. Tatitiva tangobatsira ofu nemarume futi kuti dzimwe dzenguva ukaona isiri kumira inogona kunge iri nyaya yekuti idiabetes. Remember tamutora nyaya 73%. Saka zvakanaka kuti vanhu vanochekwe. So tiri papo dok chibva mavaudza inde diabetes nebp ka. Saka vasaexpect vaudze kuti vasaexpect. Tiri kujaja. Matichenura. Sugar imo. Saka zvinoitika sterek. Now treatment, abvunza nyaya treatment. Iriko treatment. In fact mukumapatisani what I can say bapana patukutera isu tine mashuga na aiwa hapana chakamboipa zvinotonaka. You see, even whether kuarume kana kuakadzi iripo treatment. Nyaya iyoyi haisi nyaya yekuti inobreaka mamarriages. Gwetava vachitaura nenyaya yemadivorce nechichi. This is part of the reason I think from medically what I've seen anditika dzimwe nguva pada haitaurika I think ine mune mawedzenya vanoshandisa but really this is a common thing. Asi zvabva kuti kuzvikafu zvatiri kudya zvazoya kushuga iyo mabp futi anogona kukonzera. Asi mishonga iriko yekuti iwo madzimai vanotobatsirika zvikatanga kutodini kutofaya. Varume futi hapana chikonzero chekuti uite display. Dzimwe dzenguva ukaona kuti zvinenge zvakudhakwa panapa iwe enda nerweseri madam wasati waona kuti mukomana uyu akukundikana to avoida zvana guchu ndingaramba ndichienda ndiri muparidzi wezveutano. So what will happen today doc? Mchibva panapa varume vese vane maproblems they'll come to inbox dza producer wedu we'll share the numbers. I know a lot of men we have such problems akadaro. So ndichikubatanza mvunzo pane wamapedza. Doctor, is it normal for a married man not to have sex for 6 months or losing interest in sex? What could be the problem? Right, nyaya ndiyatiri kubva kubata iyi. Again it's very abnormal ndizvoka. Izvi hazvidi mabhuku izvi. Common sense ndizvoka. And also kutovunza it means kuti it's abnormal. Because kutovunza means kuti munhu uyu aimboita twice a week kana every day kana every day azonyanya zvedu. Munhurume anofanira kuita kangani? Zvinongosiyana. Kune vanhu munhurume anofanira kuita kangani? Zvinongosiyana. Asi tiri kuti isusu kana zvikaitoka kana katatu asi vamwe vanochovha mukumaparisa vamwe vanoita kamwe chetewo. Ndombonzwa nyaya ichitaura naye ndiani ukaitara pakati peboys resmoke iri kuti haikunoenda bonde zveeveryday. Unoenda bonde zveeveryday it means kuti hauna production. So but what we are saying is pakuri udare guru saka what we are saying is really it depends. But chatukuta ndechekuti kana waiona iwewe kuti waimboita twice a week, waimboita 3 times, waimboita maringe normal yako inosiyana, normal yemunhu inosiyana. Asi ukape week unofanira kuona kuti waita sei. Saka tikana normal yako, for example this particular case yekuti munhu akuita 6 months aiwaka izvi zviri very abnormal. And it means kuti patone erectile dysfunction, erectile issues. Tatotaura madambudziko rataura tikati sugar, diabetes is one of the commonest culprits. Asingoti azviziye. Asi kune zvimwe futi Do you want to explain further, especially on issues to do with diabetes, because there are many myths. Kune dzidziso dzirimo dzinenzi chingonzi chinokonzera diabetes kudya sugar. Whereas it's when you're talking about the sugar that is inside our bodies, it's very different. And can you also clarify on issues mataura nyaya dzematumbu anditi tine dumbu ratiri kuona, but kune visceral fat which is also inside isingaoneki, which is equally dangerous. Do you want to clarify on that? Saka sugar MT, it does not cause
diabetes. Interesting. Former. You know one thing that's happening here. achatoisa former school What happened, and I think this is why you did very well bringing him. So to tell about blades. Yeah. Well, majority of the stuff written up on social media, it's not correct. I think we'll be calling you more than often. Yeah, saka sugar prof aikonzerese sugar handitika. In fact hakuna chikonzero chatinoti specifically each chotikonzeresa sugar, but we have what we call risk factors. Ndizvoka things that puts us at risk. But muchanoti zvinhu zvakawanda eventually zvinozongotisa pabody inonzi obesity kana kuti dumbu ratambotara rari. Saka tiri kuti isusu kune zvinhu number 1 chikafu chatiri kudya tatara kuti chikafu chechi chatinoti isusu chechirungu isusu panapa tinodya maspaghetti, tinodya mawhite rice, mafries nechichi, and unoziva munhu achivharira wadya chi ndadya bhega ndadya pisa. Izvozvo kusatoziya nekuti mukoma patisani chikafu chatiri kudya ichi varungu vacho vari kutochitiza. Vari kutokurudzira nonzi Mediterranean diet inodyiwa kunana macountries anobhodha the Mediterranean Sea. Anonzi anani isinoti Italy vakafunda kumamisha asi vamwe vanoti Italy. Handitika macountries iwaya the Mediterranean, but generally the Mediterranean diet is essentially the African traditional diet. Saka ivo vatiri kutedzera ivava vari kutozvitiza, saka hapana chirungu chatiri kuita. Saka tiri kuti isusu number one food. Handika? Then number 2 lack of factors. Remember tiri kumamisha kudhara paya waiti waenda kuno kuchikora kana 5 kilometers unofudza mombe odidi, saka chikafu chako you would burn fat. Acho zvinokuda kuti takukwira dzimota nechichi zvese and there is zero exercise. Mukatarisa kune dzimwe nzvimbo dzekuti pamwe vanogonawo zvavo senge for example north of Samora vanoexercise vanodidi kuda kuedza kuda kumudza, but still the exercise doesn't replace bad eating habits. Because do you know kuti one burger one burger you could go for up to probably about 10 kilometers zekumhanya kuti ubhene one burger. Saka and which is not possible. So exercise, because umwe anoti ini ndinoenda kujimu vanodaroka vechirungu ndinoenda kujimu chichi, it does not replace bad eating habits. So we talking about diet, tatara nyaya exercise ndizvoka, but again takutara futi nyaya kosadza unofanira kuzofamba makilomita mangani ndori neshuga manje, right? Sadza ndorimwe, especially the white sadza harisiri again harakaunzwa harisiri tichadye chiko naye varume tichadye tiri kutaura kuti redu rebrown iri ari rezviyo remhunga iroro ndosadza rakanaka, ndosadza rine utano. Izvi zvewhite izvi mastock feed aya zvewhite izvi zvakazoiwa nemaportuguese akauya newhite, izvozvo zvatikonzeresera again. So that's on diet. But also talking about genes also. Saka kana une hama iri padhuze, mai, baba, sekuru vane line yeblood rako vane sugar, gara uchichekwa. Kwandiri zvakaipa because baba vanayo, baba vangu vanayo, amai vanayo. Yes. Saka munofanira kuti gore rega rega kune imwe test inoita kulab yakachipa, ndofunga $15. Iyoyo inokubatsira kuti once a year tokuchipa. Tagara tinoshandisa $15 for zvimwe zvinhu basa rese, including burger iro. So it's important that we come and see you, doc. Saka ma-risk factors ese ndo zvati kutaura kuti izvozvo ndo zvatisachi panjodzi yeshuga. Tinotenda. Umwe mubvunzo watinawo panapa kuti ndasangosarwa netumubvunzo. Doctor, is it okay? Ndowandabvunza. Doctor, these days vari kuti sex pasina ka red top kaika aibude. So what are the dangers of using such things, ma sex enhancers? Chimboruachi ma sex enhancers. Ma sex enhancers ari pairi kwa patisani. One is the traditional side of it. Masekta mbotara nyaya kuti isusu munhu anenge asingazoti ane shuga ka haisi kumira mumba, hazvisi kufamba zvakanaka. Anodi ine ndikaudza gweta unonditi mushindo wangu ka shamwari enda kanishandira. Besides that ukapinda marare gonorrhea tea inovhura mapombi inodidi. Kwenda yakungonora pagonorrhea ka aiwa ka ndiye sexual inoimprove stamina hanzi inoimprove asi dambudziko ndoda kupa a quick example. Ndakamboona imwe patient kudhara pane nguva zvapo patient yakapiwa chinzi shamwari mushonga ndekuvhura mapombi. Handitika sanezuro, handitika manheru akati mukomana ndonoshandira chazvikanzi ukaona kuti aweti yakawanda woziva kuti zviri kushanda. And it happens a lot kuma traditional handisi kumaataka, but I think we need to investigate more or maybe research more toita ma side effects machichi, what's the right dose nechichi. Arara usiku sachita achirasa mvura achita weight ndizvoka
mangwana kusena ziya kuchipatara akuita anga akabata chigaba so 500 mils chigaba chemvura chachechi chine half yakazara weight ine ropa akuita weight ine ropa zvabva kupi it means the kidneys are gone saka munhu yakaudzonzo kuona achita weight yakawanda it means zviri kucleana kusvikira akuzida weight ine ropa kwaari ari kutoklina asi ine ropa ndiyazomvunza ungeregai manya chipatara kuchipinge few months ago tine vakomana vakafa nekuda kwema-sex enhancers. This is on the traditional side. Handisi kumarambidza asi ndikuti we need to research more about that because taakungotora asi toenda kukared topak. Kared topak kanoshandiswa chaizvo asi kakaipa. And do you know kune dzimwe nzvimbo dzimwe nyika, for example Zambia yakatobhana, for example kune kanonzi kanonzi kachika the common red top yacho kanenge kamushinda kakadai kari kunzi bhurubhuru kakatobhanozira kupi Power Plus. Yes. Power Plus kune nyika dzakakatobhanwa because and the times it can cause erection for up to even 24 hours. Wanga uchida kwezve but inogona kuzopisa zvakurwadza zvichagoneka. But besides that, yes, besides that 24 hours. What's even more scary? You are encouraging him. Besides that, what's even more scary is it can cause heart attack. So it can cause many heart problems, but including what? Heart attack. So kanwakakaza, and even worse is that vanhu vedu muZimbabwe vanotokashandisa nedoro. So it now the effects are even worse. So what happens is ukakashangasa nedoro anditika kanoita kuti usanzwe kudhakwa kana kuti unonoke kudhakwa because it masks the effects of the alcohol. Saka unoramba uchingotora zvinhu izvi zvinoramba uchingoita worse asi iwo hausi kuzvinzwa kuti zvinhu zviri kutondi damage asi mukati zviri kudini zviramba zvichidamage because zvinopindana zvorugisa ma-effects kuti uzvinzwe asi mukati zviri kudini zviri kukudya zviri kukupedza. Ngatisiyanei netikundoti mareto kuti hatuna kunaka tinotenda chira even mapills ari blue diamond even izvo zvana mapills izvo. Saka imwe dambudziko riripo mufundisi nderekuti evangelist nderekuti izvo wamuparinga anzi boys this smoke ndizvo boy smoke dambudziko razvo izvi zvinizvi including mapills amuri kutaura ema-street aya mukati momo including meretop momo munotori nechemical inoshandiswa for example for madiabetic patients atataura kuti imire kana kuti mamwe matambudziko aita kuti isamire ndizvo asi the issue is there are unknown quantities in there ndo dambudziko riripo saka irimo chemical but is unknown. So ndisakati icho aiwa vanhu ngaende kumachima iriko nzira dzekubatsiridza kuti zvinhu zviite zvakanaka without using zvinhu zvinotikwadza izvi ende zvimunoziva kuti munhu anongozi munhu atodonha munhu it's happening a lot this sudden this nechichi tiri kutora zvinhu zvakawanda zviri kutikanganisa utano hwedu ngatisanei nazvo. Tinotenda chiremba tada kuti tingosila tongopa ibvunzo tuye kupedzera tokusunungurai zvedu chiremba. Hapana shakaipa. Mwari unyora panapa I'm 27 years old not married I'm struggling with masturbation is this normal are there any side effects? Mwari kuti my husband loves anal sex is there a problem? Saka yekutanga iyo ye masturbation ndaona boys yesmoke yabvadi dzungura I think spiritual azviko but really aiwa hakuna side effect hapana zvakaipira medically ndizvoka isusu medically someone was I comment about my post ndatera nyaya kuti kune study yakaitwa but musanyo kuzvamvanyitora hysteric but zviriko zvekuti so there is one that suggesting kuti more ejaculation it helps to prevent prostate cancer. So one of that ejaculation but really what you are saying it's that was just on the light or not but really hapana hapo medical side effect iripo asindofunga kuti maybe mentally zvinongo kuti zvinokanganisa there is psychological effect because of actually one of the main causes of ejaculation quickly it's called what pre-ejaculation pre-ejaculation one of the causes is overstimulation via masturbation when it is done over a long period of time because you are so used to be overstimulating using your hands or whatever when you then get a real person because of that overstimulation actually you have an erectile dysfunction and actually young boys who
masturbate will have a problem of very, very quick ejaculation. Psychologically, yes. So yeah, I think really there should be something, because it's an addiction, I think, and any addiction really should have some problems. But I think Prof Munogona also pinda I think there's a certain time that when you stop jana masturbation, I can't remember, is it 21 days or I can't really remember papo. When you stop whatever addiction, let's say for 21 days, I think it's that number. It's 21 days. Yes. 21, then you be from there walk to consult to stop it. So that's how you can deal with mama addictions, if you can be able to pull up to 21 days to reset the system. Yeah, to reset the system. 21 days usina mukadzi unenge watobo. Get away. Come on. Let's get away. The other question was about anal sex. Ndizoka. Anal sex, these are controversial statements, but topics. But really, what we know is it puts you at much higher risk of my STIs, Exactly. including HIV. So this is when we talk about my high risk populations in my STIs. We say sex workers. The next is even wanoita anal sex. Yeah. Saka tingangoti that's the main dambudziko mberi riripo iroro. Chirema tinokutenda ine nguva yenyu. I think tichibva pana vatutora tende chikuteerai. Muri muno muHarare? Tiri muno muHarare. Muda kuziva pavari? Location baba. Tikutokuteerai. Nitsoke hapana. No, tinenge ngatingoti tiri muno muHarare. I think in terms of social media, it's public service. For us, it's so. I think we agree on that. It's really enlightening. And I want to say, a big thank you and heartmost felt appreciation, Kwamuri, because I actually like the idea of you going into issues of diet. Yeah. To change his diet. Yeah. As one of the. Ayoka. And manje munozoti ikoko ndokutogonera. Mukona madaro, it means that Prof akudai chaizvo. Of course, hapana chakaipawo kuti kanyama nechichi. Because tikazwanzo maveg kune zvimwe zvinowanika munyama zvinokosha futi. Saka that is why, for example, vitamin B12 deficiency inowanzwanika kune mamwe machechi, rather kune mamwe machechi asingakurudzire red meat. Saka ivawo kuma western world zvavo vanoreplace nesupplement, but for example in Zimbabwe tonoti it lacks. Saka tikuti susu iyo nyama iyo hapana chakaipa. Portions akaipa tichito kana iriwo nyamawo 2 matchstick box sizes zenyama yako. Exactly. Beef 2 matchstick box. Kana ari nyama kana ari mazaiwo ukato maximum 4 mazai. Of course, na ipapo Prof ndangu kuti dakuti ngoti pakura mbichana. Saka ino kuti pane vanhu vada kuluza weight chaizvo maningi, but kurukuya madieet akasiyana-siyana. For example, anotaura nyaya yekuti unofanira kudya mazai akawanda. Ndoda kupa a real example. There's a patient mwandakamboona muchinda uyo ari kuzvibata zvakanaka, asi hatacheka inonzi cholesterol. Ndofunga munoiza murungu inonzi cholesterol inokuisa parisk yemaBP, sugar, mastroke nechichi. Ndanoti iri high, but everything else is normal. Inozvera ndikati saka ndakuvunza shamwari chii chiri kuitika, uri kudya chiro chechi. Saka time ndazofunga uri kumbodya mazai here, ndodya mazai 6 pazuva. Wow. Yeah. Saka I think handizi kuti iri kubva kupi dzidziso iyoyi yekuti if you want to, I think it involves idea of losing weight. Nezvana keto diet nechichi, you don't have to eat uzongodya kakawanda, but really again the idea of keto diet iyoyo hatikurudziri. Body haina kunakira. The body needs the food. It's about the amount, it's about the type of the food, but inoida. And then also now takudzokera tachibva kutaura nyaya yemazai handika. Saka iriko dzidziso iyoyo, asi iri kukwidza cholesterol, because fat is zai rine cholesterol yakawanda. Cholesterol mafuta anonga ari muropa, saka anogona kuzonga achiwanda muropa obva kuti muropa risafambe zvakanaka, munhu akustroke, akuita maBP, akuita moyo nemakidneys nechichi, zvese izvozvo ndo panozona munhu angodini, munhu angodona. Saka atisi kuzvikurudzira mazai 4 maximum per week akanaka chaizvo. Per week? Yes. Quite 6 per day.
ndipatoapanoapapo kuti I know kuti madata akasiyana-siyana but tikuti mazaya ane mukano maverenga it's got very high cholesterol. Cholesterol yoyo ndiyatamboti mamutora nyaya yematumbu kayaya tamboti ma-success cave anouya futi ne-high cholesterol. Yes. But I think there's a point we need to make, guys. Our definition of success is actually putting us at a health risk. Yes. It's interesting that you highlighted that. Yeah. Sorry. Now, so look at the image that we have of a successful African. Yeah. Like you highlighted, he's very, very big, he's fat, he's got a big tummy. Yeah. Look at the image of Western billionaires. Zuckerberg, Yes. lean thin. Yeah. Bill Gates. Yes. So our concept of billionaires, when you look in the West, they are lean and thin, almost skin in our language. Yeah. Come to the other side of the world. Symbol of money. Anzaro kusimba Maria Mvuma. Yeah. So Chiremba would have loved you to go, but the questions zikuramba dzichiwanda. But we ngangoti attend these two questions. Tinotenda and then tozokutera ekuseja. Makadive dare. I'm a young man aged 26. Ndinoti kana ndikaita weight ndapedza ndinosara ndichinzwa sei sina kupera inenge yakuzobuda in droplets, and sometimes ndikapreswa neweight ndikada kuipressa ndichida kuzama kumisa kuti weight isabude ndisati ndasvika patoilet ndinozoalawa kuti ibude, inobuda ine ropa kwekupedzera and nengo inenge yakurwadza. Usually last one day or so kurwadza kwacho. Ndandichida kuziva kuti what could be the cause. Any solutions? Thank you, Doc. is quite common. My UTI wananongotara UTI ndochi urinary tract infection. Yes. Saka this is a typical or a very good example of urinary tract infection. It's quite common. Ndijoka. We will not talk about women. Of course, it's more common to madzimai because of their two outlets are close to each other. So the commonest source of it is the other outlet kunobuda the anus and so kumadzimai is quite common because of too close to each other, the urethra. But also kumarume inoitika zvakare ndizvoka, and my symptoms ndo avataura. One of it is is agents uri kunzoda kunomhanya kuno toilet ndizvoka each time, and then number 2 also is kunza kuda kurasa mvura unomuka. What's easier is kuona usiku uri kumuka kangani usiku wanamuka more than maybe waimbomuka ka 1 kana satomuka wakumuka 2, 3, 4 times. It may mean, besides diabetes, which is also another common cause of that, but urinary tract infection can cause that. So hematuria kana kuti kurasa kuita mvura kuita kurasa weight ine ropa, again ndo zvautaura izvozvo. Urinary tract infection, it causes that. Inogona kunge ichitopisa futi kana kurwadza. Again ma symptoms unotonzwa munhu uri munyura achiti yes. But uyu munhu ane 26 years tobva tabata imwe nyaya inokosha futi ndinoziva kuti time yedu inogona kunge yafamba. See, what's also very important to us varume is these symptoms, they may also be prostate cancer. Kana kuti so there are 2 things panyaya dzeprostate. Kune kungokurirawo prostate which usually happens when you are above 50 ndizvoka. Saka tikaona imi makuichena ndebvu tinoona kuti sadaro zvechireba ndokutasa pana pakati anobatsirwa nedhai tinofa ndakakona chena rakati anopenda saka taenda but zvakanakira, do not worry. Kukura kweprostate uku kunoitika, we can say it's normal and cause in that is prostate cancer. Ndizvoka zvinozoitika kuno vanhu vakawanda more than 50, more than 80% of varume vanoita prostate inokura. That is why munoona vadhara eventually vanogopedzisira vazoiswa tube. Akaiswa tube inyaya yekuti weight achanyatsa kuda zvakanaka because prostate yakura yabva yavhara nzira nobuda neweight ndizvoka. But also prostate cancer also can have these symptoms, and we usually suspect that kana munhu afura 40 years. That is why we say for your general body checkup yepagore yaya, besides diabetes, besides BP, chekwa futi prostate cancer kana uri munhu wechirume uri above 40 years of age. Now kana kuita symptoms, it may also be the cause. Uyo aka achiri mudiki is less likely, but above 40 we may suspect that.
It's not getting better. It can only get worse. Yeah. So tinotenda, this is our last question Chiremba. Chiva pana pato kutokutera kuseja kwa munobatira basa. Makadive dare ndaita dambudziko riri kundishungurudza uye ruda kundipunzira muchato. I'm 39 years old, married man for almost 16 years. It's been a year having a recurring problem of blood in semen. Going kuchipatara back and forth, being treated for UTI, but to no avail. But recently, I was diagnosed for high blood pressure, and now my sex drive has dampened. Once I ejaculate, aichatoda kumira. Ndanzwane kutenga ma pills ekuti imire for long. Ndodi kuti dambudziko rangu ripere mumba mangu muve nemufaro. Sezvo majam avachaguta pabonde. Vovimbisa kuda kubuda mumba ndodive hama. Inoda mfundisi. Anataka chiremba. Kutakada chiremba tozokubana mfundisi. So muchikapu chedu chinetera tine vatakuti vatadana muzora nasi muchavaona. Saka daira kusaidi rangu medical. I think nyaya tambo ibata iyi. Nyaya iri kuratidza kuti in fact kuti ndinotoziva kuti inobata varume vakawanda chaizvo. Munoziva mukwamba chakanakira dare renyu iri ndezvekuti our society has taught us kuti a man cannot complain, cannot ask, cannot cry. Ndizvoka. Asi platform ino yakatipa mukana wekuti tivunze mvunzo ticheme tichivunza yes. That's true. Because more than, you see, masuicide akawanda muZimbabwe and more than 75% men, yes, varume. Saka ndo zvakanakira platform, and part of it is because of nyaya iyoyi. Sexual dysfunction kana dambudziko repabonde iri rinoita kuti munhu aite depression. Ndizvoka. Kama aita depression, the depression will make the sexual life even worse. Ndizvoka. Saka zvino tati isusu sex drive yaenda munobva ita depressed, it gets worse. Ndizvoka. Asi toda kudzokera kunyaya yatataura tambotara nyaya yeshuga, asi toda kutaura futi nyaya yeBP. Again, around the same figures, more than 70% yawana neBP havazvizive. More than 70% yawana neBP vacho vari kuzviziva vacho, it's not controlled. So what does it lead to? Part of the reason besides heart problems and kidneys is nyaya sexual dysfunction. Saka izvozvo inyaya kuti BP ngaikontrole. Kana BP ikakontrolewa iyi zvinogona kutinakira zvakanaka. As also high blood pressure is a common side effect or a common complication rather of diabetes. As dambudziko ripo ndekuti kazhinji kuzvipatara vavanzocheka shuga, aiwa vanowanzocheka BP, so everywhere you go vanocheka BP shuga wacheki. Saka zvinogona kuti muchinda uyu anogona kunge aito neshuga iri kuseri yazokonesa iye anoziva BP, asi anogona kunge aine shuga iri kuseri kweBP inova again inogona kunge iri yakonzeresa apa. Then atara nyaya yeropa achiti back and forth, ndinofunga kuti muchinda uyu kune mana mazvikokota vanodhila nezenyaya kuti kana mapirisi aramba ekustopa UTI tamboti avhari kuti ansira nyaya tamboti kuti means madoctors asuspect UTI, but kuita masperms another cause could also be STI. And we'll then talk about kuti nyaya kuti majority of STIs don't have symptoms. Saka vanhu tichingozadzana chingofamba chingozadzana swap and top. And that's why we say kana munhu anakaita ma symptoms umwe ngadini umwe ngarapwe. So STI again can cause that. Now the problem is STI is a common cause of infertility in Africa. And it's also a cause of divorce. But zvinokonzeresa. Saka this should be checked kuti haizi STI here. If it's a complicated UTI then ngaende machiremba ake amurefer kuti enda kuma specialist ana masvikokota ndezvozvo. Tobva tatara the last nyaya ataura kuti ndanzwa nekunowa mapirizi. Dzimwe dzenguva ana kutaura kuti nyaya dzeRetop dzarambotara because antu tinoudzanaka nyaya dzeguchi dzarambotara zetikati we don't know the dose and so forth. Maybe basa muzvizvaramba. Asi we'll talk about again same specialist anoita nezvekurasikira nekuita nezveweti nomuda neropa, again is the same person who can help. Asi tikuti susu ngazvitariswe kuseri kuti hakuna shuga here, BP iri controlled here. Zvinhu izvozvo zvikagadzirudzwa muchinda uyu zvinhu zvinotenda bhora mberi, mudzimai akutoramba ari toripo. Chiremba atina mashoko ekutendai. Thank you so much. Thank you. So tichakutevera Chiremba, namba dzaChiremba ndo dziri kubuda pa screen. Tinotenda Frank ndo namba dzaChiremba idzi. Vanda kutera Chiremba men's health munobata Chiremba vatina kutendai Chiremba ruende. No tinokutendai zvikuru madzishe. Tinokutendai zvikuru gweta. Isati chagari. Ayo aguta aoneke saka. Dare nemachinda kune dhimoni risinganetse aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvotori bhaibheri rangu rinoti
Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah. Yet Leah atoroorwa naJacob. But Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usiku ndinzwe. Zvinoita ufunge kuroorwa but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi my Jacob iye naJacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa. Kuna mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Jesu akabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unodana murume wako, zvikanzi handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti ari kumba uyu haasi wako. Kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume but kana Mwari vakubvunza zvevarume chaizvo, munhu anogona kutonamatira kuti Ishe ndiri kudawo murume, iye ari pamurume. Zvanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba haasiri, muchitogarisana but wega uchitoziva kuti murume handisanda naye. Era yemusikana uyo iri kubva pakuti haasi David ati ndinokuda. David haasiri afunga zvinhu izvi. Iye atochembera, haachatombonzwi kana akumekerwa madecisions nevanhu vaanogara navo. So kune vanhu vangofunga kuti musikana uyu ngauye kupalasi. Chikonzero sei wakauya kuchechi ndopada kuti titangire nhasi. Nokuti tine vanhu vakauya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. But the main reason munhu anofanirwa kuinga kuchechi ndeye relationship. Yekuti uzodziisa mambo inonetsa. Relationship dai musikana uyu aidanana naDavid, tainzwa momwe results are different. But David wacho, the king knew her not. Mambo havana kutombomuziva kana kumubata, ndofunga kana nezita chairo. Kungoziva kuti mune munhu ndiri kudzirwa. She was serving wholeheartedly but in the name ye abuse. Ibasa raifanirwa kuitwa negumbezi nemachira but riri kuitiswa munhu ari mwana wevamwe vanhu ane tarisiro kuita zvimwe zvinhu muupenyu but kune mweya yakamurwisa nenzira yakati rongekei kurwiswa zvekuti unotamburira mupalasi, kurwiswa zvekuti vanhu vanogona kusaona kuti uri patight nokuti vakakutarisa unenge wakapfekawo zvakanaka uchiyemurika kwazvo but mweya china ichitoziva kuti takahwina munhu wedu. Kune ataki yakarongeka to a level yekuti newo unopedzera wakusapota chiri kukuataka. Unizozwa kuti ndaimbotara nemwe muchinda so ndikati mukuru yamuri kuita iite iyo inoitwa kunzanzi small house kunzi kudii, ndobva tanga urizena nene zvikanzi bandozosvika kuti ndikamusiya manje anozoita sei. Ose kune munhu anenge akutange ndimesaya, unonzwa kunamata kuti anotambudzika zvizoita musho moyo wangu unobatikana. Chivi chikasvika palevel yekuti unotange waamwari kumunhu right. Mwari une nzira dzekubatsira vanhu vake, kwete kuti manje ndikamusiya manje moyo wangu unobatikana, kumusha kwawo kundi ari kutosapota vanhu. Unonzwa kunamata somuchivi, kunzwa kunamata kuita tsitsi dzekuti unonzwa kuti aizve ndikamusiya hazviite. Kunyazonzwa kuti mweya waMwari unenge wakanganisirwa. Iye Mwari wacho achitisiya uchirizena naMwari kuti Ishe ndikamusiya munhu zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Chechi ndinzwe attack painouya seyaAbhishagi
aiuye uchirwiswa unodiwa, but unofanira kuziva kuti ari kundida ndiani ende ndichidirwei. Nokuti musikana uyu haasi kudiwa naKing David. David haasi tomboziva kuti kwauya munhu akaenda unotsvagwa nevanhuwo zvavo. Auya mupalasi haana kuinga relationship basa. So secret yekunamata inotangira parelationship. Usatangire pakuda kutsvaga zvimwe zvinhu usina kutsvaga ukama naiye muridzi wezvinhu. Chaainga uyu haana kuinga mambo, angoinga mazuva ekuti vapedyo kufa rega vangodzirwa, gamba namambo wacho havasi kuzivana. Ndine mubvunzo manje, iye David ari kutsvagirwa musikana wekuti amudziise, anga asina vakadzi here? David aiva nevakadzi vakawanda, but inda vakadzi vese havadi kudziisa murume wavo. Iwo musikana ndiwonozvigona here? Amene musikana wandiri kubvunza ine. Iye mukadzi wake chaicheye ari kutadza kunyatsomupa joy, iwo ndiwonoikwanisa. Uri kuona sekunga unotonzwa achitobvunza muri kutambiswa, muri kubikirwa here, muri kubatwa musha. Iwo ndiwo uda kunyatsodziisa mambo. Rega ndipasiye baba. Urinyatsoona kuti murume uyu ari kutambiswa, beta inini ndindozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, rega itidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbeze. Kune vanhu vakuprefeya kupinda mugumbeze than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbeze chete. As long papalasi breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyi. Uchizobuda nei mugumbeze mapana? Ana Bhetishebha vabereka mamwe madzimambo, ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalasi. Chasara kudzingwa chete, nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwa mai vake. Ariko mabasa ekuti avakurwise, vanokusumudzira, unorwiswa nesalari. Unosumudzirwa zvekuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona, but havana moyo naye. Vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kurati uri ukushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area iyoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu, yet you are being used. Ari kungodziisa mambo, iye achiwanei wake upenyu uchitonhora. Destiny nefuture yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona, zvikatoonekwa nevamwe vanhu, torai munhu yanogona zvinhu izvi. Iwe pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa, ndokubva vakutora but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevel yekuti vanhu vanenge vachingoti but zvake. Makaona mota yakauya nayo paholiday, gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita, kwaari kudziisawo.
vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita tichakudzinga iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevel yekuti unopromotwa, vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yaanogona, but mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Ngwarira vanhu vasingakude, vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera, ugokura, ugochembera, ugozoona kuti vanga vasingadei nini vaida unyanzvi hona ndinawo. Zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so. Iri mweya unogona kutadza kuona. Why? Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalasi, zveumambo mambo unozviwana, but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti ukaroorwa nadhokta iwe hauite dhokta, unonge uri mukadzi wadhokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake, hanzi chipai adzimai vachasare vachirapawo. Wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu, yako homwe yakaboka isina chinhu. Unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda uyu. Havaronge zvingabenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo, iwe woenda wakadaro. Asi vanenge vachikuona vachinzwa kuti Abhishagi ari mupalace, vanenge vachiti asi zvake musikana uyu ane lake akomana. Ndo makambani ataishuwirawo kupinda, ndokwaari ane lake. But ari mukati anongoita zvinongoitwawo imomo zvokungodziisana dziisana. Wake upenyu anenge achima misodzi. Dai Mwari atibatsira era yakorektwa iyoyo. But ndinofara kuti Mwari wedu haakangano uye ndiMwari akatendeka. Musikana uyu haana kuzvisarudza kuti apinde mupalasi. Kune vanhu vakamubunyikidza vakamusarudza. But nekuda kwokuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Yakasvika nguva muNew Testament church. Bible rinoti kudii? Josefa wemba yakwa David aidana nemhandara yainzi Maria. Mhandara Maria ndokubva yasarudzwa nedenga kuti itakure pamiri paJesu rinova ruponeso. Kureva kuti mumba yaDavid makambouya mhandara yakashandiswa inonzi Abhishagi naKing David. But mwanakomana waDavid manje Jesu kuti aberekwe kwakatsvagwa one from the lineage of David. Sei Mwari vaakubata futi imba yaDavid uye wobata mhandara. Mwari varoda kukorekta era yakaitwa naAbhishagi. Kuti nokuti umhandara kuzvibata kudzikama. Kureva kuti kuzvibata nekudzikama kwako hakufanira kuendera mahara. Kuda kwako Mwari nekushingaira kwako hakufanira kuenda mahara. Mwari vachati you are favored among the women. Mary wakaitirwa favor akatakura the pregnancy of Jesus. Kureva kuti nyaya yaMary icorrection yakaitwa munyaya yaAbhishagi. Nokuti kana Maria ari mhandara yasarudzwa kutakura Jesu akatanganzi nengirozi, you are highly favored among women. Yet Old Testament kune mumwe akaabuswa ari a virgin girl. Saka Mwari vakagadzirisa era yemhandara, ngavagadzise era yelife yako. Mwari ngavagadzise era yekubasa kwako. Mwari ngavagadzirise era nokuti Mwari ngavaone kushingaira kwako. Mwari ngavaone shungu dzako mukuvanamata. This era must be corrected. Vakashandiswa ndevamwe kwete iwewe. Mwari ngaakupe nyasha dzekuremekedzwawo. Vanhu ngavatarisewo kuti newo uri kuitirwei. Washanda makore mazhinji, kampani yasimuka, waita zvinhu zvinoyemurika, but iwe upenyu hwako sei uchiramba wakadaro. May God correct this era. Genesis 11. Uchaona kuti pane mukomana wainzi Kenani. Genesis 9. Mukomana wainzi Kenani akaona baba vakashama. Sure you know the story. Vana va Noah. Ndokundotaurira vakoma Shemu naJafeti. Vakoma ndokubva vafukidza baba. Baba doro rabuda ndokubva vatanga kukesa mudiki avaona akashama. Ndokuropafadza vakoma vari 2.
yeti chaita kuti baba mupfekedzwe inhau yekuti ava vapiwa information nemunhu akuonai. Saka hazvitangire pakungoropafadza vakupfekedzai, tangai nekuropafadza aona need. Hongu haana kukupfekedzai but ataurira vakoma kuti mugone kupfekedzwa, but Noa ndokubva akesa munhu akonzera kupfekwa kwake. Ari kungotangira pakuona vamupfekedza achiignora kuti vazviziva sei. So Kenani wakatukwa, but Mwari mukururama kwavo vanotonga nekururama. Kenani ari kuramba riri zita riri connected to case. Kenani became a promised land connected to blessing. Tina Mwari unokorekta maera akaitwa kumashure. Kana una sekuru vakamboshandiswa, tete vakamboshandiswa, iwe Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakuwanire favor, mweya wako abuswa wokushandiswa uregere kubata pauri. Hausi Kenani anotukwa, uri a fertile and a promised land. Tina Mwari unotonga nekururama, anoona kushingaira, anoona moyo wako towards the kingdom of God. Hauna kuuya mpalasi kuti mambo vangodzirwa, but wauya kuna Mwari anogona kuchinja upenyu wako. Tina Mwari hama dzangu, tina Mwari wakatendeka, anoti akaona era yaitirwa Abishagi akanganwa, anotarisa kuna imwe mhandara yauya muimba yakwa David, oti kana David asina kuziva mukadzi wake, but panewe denga richakuziva. That's why Joseph akanzi mukadzi wako denga ndora muziva kuti ave nepamwiri, kureva kuti zvauchatadza kuitirwa nevanhu Mwari ngavakuitire pachawo. Abishagi ari mhandara mambo havana kumuziva, but Maria ari mhandara Mwari vakamuziva. Zvanzi the Holy Ghost will come upon you, kureva kuti vanhu vakasakuziva Mwari ngaakuzive, vanhu vakasakusimudzira Mwari ngaakupe nyasha, vanhu vakasakusimudzira simudzirwa naMwari. Maera akaitika kudzinza, maera akaitika kudzinza rekwako ndauya kuzoakorekta nezita raJesu. Nokuti kana mhandara yakusina kuzikanwa naDavid yakauya ikava mugumbeze ikaparara zvakadaro, Mwari wauya futi kumba yaDavid ndokubvaona kuna imwe mhandara zvikanzi wakaropafadzwa pane vakadzi. Usina kuziva murume, ini Mwari ndichakuziva, uchatakura pamiri pasina ine vanhu but pane chekuita naMwari. Kureva kuti kune mhandara yakarangarirwa, nokuti Mwari wedu unokorekta maera emhandara. Era yekumusha kwako toda kuikorekta, era yekudzinza kwaunobva ngaikorektwe naMwari, nokuti wakasarudza kunamata Mwari anoziva zviniko kumashure, but anoti paupenyu hwako hazvingaitike. Nyasha ngadzikutevere, ropafadzwa zvaunobata, komborerwa naJehovha. Hautenderwe kushandiswa, roorwa mwanasikana, hautenderwe kuabuswa, simudzirwa pabasa, mari zhinji ngaibatike. Joseph ndewe lineage ya David. David akava nemhandara haana kuiziva. Mwari ndokubva vaona kuti haisi choice yemhandara kuzvibatawo kumunhu aitova nefuture, aitotarisirawo zviri nani, but kune vanhu vamurongera kuti vamukanganise. Saka zvese zvakarongwa navanhu zvekukanganisa Mwari vanozvikorekta. Mwari ngavakorekte masystems iwayo. Kana kune masystems ekuti munongoshanda pasina imba inovakwa, tanga ngaivakike newe, Mwari ngaashande newe. Kana kune madzikuru akafa achingoshandiswa vasina chavakaita muupenyu, the error must be corrected, the error must be corrected. Ngazvikorektwe pauri, ngazvitangirewo pauri. Tina Mwari asingakangana. Saka uchiona Jesu wacho anobvanzi mwanakomana waDhavhidhi, kureva kuti ndiri kugadzirisa nyaya yaDavid yekuignora mhandara. Jesu anonzi son of David, nokuti David wakapiwa mhandara akaignora, but Mwari pavakaona mhandara havana kuignora. Mary akanzi the Holy Ghost will come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro pebasa rako, mweya waMwari ngauye pamusoro pemuchato wako. Mumereji imo muchigamuchirawo kudiwa, regera kungoshandiswa, iva amai vanoremekedzwa diwa. Mwari ngaakuwanire favor. Kana Maria akarangarirwa nedenga, zvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana. Kana vanhu vakati havakuzive, una Mwari anokuziva. Vanhu vakati hatina basa newe, kuna Mwari ane basa newe. The error must be corrected.
haungape company information yakadaro neloji iyoyo, ongopiwa a title without anything to show for it. Kunzi boss ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka. Rega kungopiwa promotion inongokudziisa. Iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani. Boy kana nekungosalutwa nekungobhigwa pasina chekunongedzera chaitwawo muupenyu hwako. Anozati vana vako havadye hairstyle, havadye hembe dzakanaka, havadye ndege dzonoenda kuDubai. Mhuri yako haigare matiketi endege. Hapana paucharatidza mhuri yako kuti kambani yandiendesa uku, taenda kuholiday uku. Vana vasina pekugara, uri kudziisa mambo. Vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru, zvemaholiday madi kundipa iri mandavaka. Ndemwe murume wandaifamba naye so. Aita akangoita any trip hada kuenda kunze kwenyika, but mfana wangu ndipe passport. Ndakazogara pasi ndikati mkuru, tafamba nguva refu, ndichikuperekedzai muchiita zvinhu zvenyu. This time mbondisiya ndambosara ndichitawo zvangu. Why? Because ukatarisa tiri kukura, muri haigare mutiketi rendege. Kuti mwana wangu ndakaenda kuEthiopia, ndikaenda kuDubai, ndikaenda kwakati, chigara waridzai matiketi murara. Iwe Moses akaramba nokuti anga akura pakuziva by faith. He refused. Chairamba chi rugare rusina basa. Because atonitengera iPhone latest ndokuenda kwatetereko. Dia iPhone imbomira ngatidzike pamondoro apa. Inda yekumondoro haida dai iPhone. Wega nyumwa kuti pari kushandiswa munhu apa. Chaizvo zveupenyu haadi. Asi kuti ngodzirwa so. Muri mugumbezemo, muri mupalace. Mwari ngavakorekte era. Upenyu unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubiga so but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka, una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Apa ndiri kungotsika vanhu manje ndichanzwa musha. Mafuta ekumvuro. Kumvura. Makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mupalace. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbori reflecta upenyu hwako kuti ndiri kuitei. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondoro muchiudzana kuti kona apa. Moyo, pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona so waterfront. Pakuda kuita hasha na Satani. Kuti usandinyepere ne palace isiri yangu. Usandinyepere ne mo isiri yangu. Nyika isiri yangu, imba isiri yangu. Mwari ndiwanirewo nyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Ini pane kumba kwa Tai Roger sokuwadzana. Sandotaura chiMalawi, ndakura pamind. Samudhara weipapo, anditi total taitara naye chiMalawi. Ndiwe mwana wapano, ndiwe mwana pano, uri turi mwana wepano. Sachaindinetsa nyangwe achinditi uri mwana wapano. Mwedzi ukapera. Aida mari kumwana wapano. Ndopana unoti handisi mwana wapano. Mudhara rundivharo. Adati nditore makore ndiri pano chidzirwa zvangu. Mwana wapano anobvisa rent. Veipapo vafana kubvisa. Ukaona uchibvisa ari kunyepa. Mashoko ekuti iya udziise homwe yake. Unzoti apa handibve hapana mudhara wedu chai, hasi mudhara wako. Mwana wapano anobvisa rent. Kune zvinhu zvinodziya upenyu uchiwestwa. Kune zvinonakidza upenyu uchiwestwa. Nguva ichifamba wakaipa unototaimira nemasystems iwayo.
Faro paakatsvaka ana nyamukuta kuti vauraye vana vakomana anga akarongeka, haana kutsvaga mabhinya, because pakauya mabhinya nemabhemba vakadzi vane nhumbu vanotiza, but mukadzi vane nhumbu akaona nyamukuta anoti gogo maswera unowirirana nemhondi yako. Faro akatsvaka ana nyamukuta vanouraya vanakomana. Nyamukuta zvinongoreva munhu anobatsira kuti unyatsopona, but iwo professionally vaiva ana nyamukuta mamidwife. Spiritually they were assigned to kill. Saka vasingazive zvemweya vaiswera vachitotengerana nyamukuta madrinks, iye achitoziva ndochiurayira izvi uchivanwisa. Mweya chini akarongeka kusvika ipapo anotsvaga zvinhu zvaunofarira zvawakagamuchira kuti zvinyatsokudestroya. Imagine nyamukuta akaudzwa kunzi akurayire mwana, anenge akatopfeka uniform yeunesi achitonyemwerera uchitomuti go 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 go, handapadhuze gogo aiti zanotokauraya manje manje. Haana kuti mhondi uyu aitaimirei vakadzi ava, dai vakadzi vane nhumbu vakaona rume ane mabhemba vaitiza tichaurayirwa vana, but kwakatsvagwa vanhu vavanotenda. Attack ya devil yasvika pakudaro, he pretends to be like an angel of light. Pese pari kurongwa program naSatani panorongwa tunhu tunoapetiza, tunonakidza so. Nokuti gore nguva inofamba, makore anofamba, utozoona kuti hapana iripo. It's time to correct the error. Muromo waAbraham ndomuda. Vachitopinda kuEgypt, Genesis 12, vachipinda kuEgypt. Akati kune mukadzi wake Sarah, a beautiful woman. Sarah, remember na Abraham wangu akachembera. But Abraham akaona beauty. So you're a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt, zvikamhanyiswa kwa mambo kunzi kune munhu akanaka apinda muno. Egypt yaitova nevasikana. But Abraham na Sarah pavakapinda muEgypt, mambo chaiye ndiye akatora mukadzi waAbraham munyika ine vasikana, kukatorwa vamwe gogo. Vaita mbiri yerunako. Zvoreva kuti runako ruri pana Sarah harisi runako ruri pachiso. The prophet of God Abraham akataura beauty isipo ikamanifesta kumeso evanhu. Kureva kuti iwewe ya a prophet of your own life. Learn to speak positive words upon your life. Taura wega kuti kushandiswa ndichada, kuabuswa ndichada. Baba ndakudawo zvinobatika muupenyu hwangu. Ndaneta kudziisa mambo, ndaneta kudziisa makampani evamwe, ndaneta kudziisa marelationship evanhu. Ndakudawo murume anonzi wangu. Unonyaradza wemunhu ndewakwe. Achitokudza so kuti maiguru wako anzwisise, iwe wakatanga kunzwisisa rini? Unopiwa zvichemo zveimwe imba iyo. Apa kuda nharo kuti Mwari wakarangarira Mary iri mhandara, mukamuti ya favored. Maona kuabuswa kwa Abishagi na David. Rangarira upenyu wangu. Kana Mwari vakazviita vanozviita. He is the same yesterday, today and forever. Zvinotangira pauri. Pakutoda mweya wenharo. Zvakuda kutotangira pauri. Kuti Mwari inini ndini ndichavakawo imba kwedu. Vamwe vese vakamboshanda vakashandiswa kwete type yangu. Ndinotenda muna Mwari unoita zvishamiso. Nyangwe Mary asina kuziva murume akatakura pamiri. Nokuti unoziva Mwari unoita zvishamiso, ngazvitange kuonekwa paupenyu hwako. Zvanyanya. Ipattern, isystem iri kumhuri. Vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda. Iwo unoziva Mwari iwe. There must be a difference. Takuda mutsauko wemunhu anoziva Mwari nemunhu asingazive Mwari. Maria warangarirwa pamadzimai ese. Ndokubva atakura pamiri paKristu. Kandi unoziva Joseph akafunga kumboramba Maria asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph kuti regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadefende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor, iwe kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabuswa, unyatsosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo.
zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutendeuka unongedzere kuti asi apa ndo pandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha, Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuKenani. In temporary blessing, but permanent blessing iKenani. Saka Mwari pana Exodus vachitendera kuti Farao aome moyo. Why? Nokuti mukasaomerwa moyo munoramba muchibeliever mu Goshen system. Yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana we mu Goshen. Andozati kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe. Landlord wacho hanetse tinongesa mari pa account atisati atombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja idambudziko, but pane pazvinodadisa. Landlord wacho kana kutaura hatauri. Ufunge pane zvinhu zvokuti zvofanira kutobohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira kukuprovoka so kuti zviunze change. Iyo mugombezi mauri mauri kudzisa mamu, pane anofanira kumbokuudza kuti iyo munodanana here nemudhara. Uri kuitei mugombezi budomu. But vanhu vaingomuti madam. Ndimuna wa David madam. Varara seiko mambo. Chii chaanobuda nacho Abhishaga? Hapana, time yake ndo yawestwa. Makore afa. Paanotozobuda imomo mupalasi David afa. Anosvika type yese aida kumuroora. Yakaroora kudhara. Ndo paunozobengenuka manje kuti varume vakandikuvadza naye. Ya gogo. Vanhu vakutonyeya kuti kagogo kakarike mupalasi kako. Asota munzi vanhu vanoyemurwa asoti gogo angari vechirungu manje ava. Vairova smart manje gogo vasina pekugara. Gogo vanga vasingaite. Tinawana gogo edu vechirungu, but havana chavanonongedzera mulife. Ndevechirungu so. Chemberi yacho ndechivheti. Haina pekugara. Kune kwayakadzisa mambo ikabenefita irimo. Pane zvakanaka zvinoitika zvisiri zvako, but zvinokuvaraidza kuti ufunge ndezvako. Ine vabereki vangu pavakandirumura ndakuenda kunoshanda. Ndo pandakatoziva kuti handina poto naye. Bozi kana uchibikirwa mpoto yamudhara ipoto mwana mudiki anoti zvinhu zvedu. Zvine muridzi, zvaunoti zvedu zvine muridzi. Iye haati zvedu anoti zvake uchiti zvedu. Panogara pane wifi yedu. Totoshandisa. Ine munhu anototi yake iwe uchiti yedu. Chinzwa kunyumwa paunoti zvedu imbonyumwa so kuti ndezvedu nani. Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada makore achifamba. Unozoona wapa Beitbridge wakudzokera kuti angari right ake but ma1. Pakudawo munhu aigona ngouya una advice ongoti kuna Abhishagi, sisi ndimi muna mambo mugumbeze munodanana here mukati. Ramangwana rakamira sei vanhu vanombokungwadzawo so. Sekuya kwandaita sokungungwadzana bishana. Kuti apa kudzisana hapana chiri kubuda. Ufunge zvinogona kubohwa nekurwadza kuti ungobuda mugumbezi ramambo udzokere kumaraini, but it's worth it. Zvakanaka kubuda nguva ichiripo. Bozo ukazobuda timu rekoresera roorwa nekuroora panze apo. Unoita gogo yechirungu.
kamudhara akairarama chivheti chaicho pamuzanza, kamuvheti kamudhara. Unosara nechirungu pamuromo, life isiri yechirungu. Pamuromo panosara chirungu, life yesa isi yechirungu kana. Yangu yekuita hasha kuti Mwari vhurai meso angu. Ende ufunge kana shoko ratauya kwauri, Mwari vane chikonzero. Why? Nokuti kana vakazviita mulife yaMary kuti hakuna mhandara ichauya kwaDavid kuzongoshandiswa, iwewo kana wauya kuna Mwari hauna kuya kuzoshandiswa. Wakauya kuna Mwari anobvisa kushandiswa nekunyadziswa. Ndokumbira tisumukende namata. Mary wakauya kuna David, kuna Joseph ndewemba yaDavid. So Mwari vakatarisa kuti David ane mhandara yaakaabuse akasabata akasaziva, but nokuti munhu wauya kuna Josefa wemba yaDavid, iye Mwari waIsraeri, ndokubva arangarira Maria. Manheru ekurangarirwa, manheru ekurangarirwa. Aiwa, ushandiswe kusvika rini kunai? Takuda nyasha. Iwe Mulungu wacho ngaamboita brene yekukubvunza kuti unogara pai, unogara kupi. Ngaafungewo mhuri yako kwete iwe, ngaafunge kwaunobva. Mwari ngaatipe type yevanhu vakadaro, vasingakuitire tunhu tunodziya but vafunge future. Ini kana ndadya zvinonaka kovana, Mwari ngaamutse moyo wevanhu vaiita kuti vadzirwe, vambofungawo kuti wako upenyu unoda kudziya uri kutonhora. Ariko Mwari akadaro. Moyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Ngaaite pfungwa yekuti wega unoshama kuti Mulungu azvifunga sei. Sei akudawo kuti zvangu zvidai so. Ndoda tinamate. Ndoda tinamate. Indakapembera ndapiwa imwe ofa newamwe mama so kumba kwatogara kuOtafozo. Vandifonera ndifundisa nzaka muchiparidza muti togara kwakati kumba kwedu mama wangu wakafa kuZimbabwe, imba yedu yeKotafoza ine munhu ndiye munogara ikoko. Tikapinda tikatendawo Mwari, there is a starting point in everything. Kufira pekutangira ndo mistake, but pane panotangirwa. Kuroja kunorodzwa ndo pekutangira, but kufira mukuroja imistake. Usatombozvibhabhadzira. Life pane pekutangira. Sorry ndakusumudzai manje. Ndine shamwari yangu aiva garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana ita unyora masubjects awakafuira uimprove your life. Paakanoudza murungu wake akati uri kufurirwa. Bozi kuno vanhu vanoda kuti ufere garden boy. Paugarden boy panotoshandwa ndo pekutangira, but kufa uri garden boy era. Life pane painototangira. Kuroja one room kunoitika. Ndakagara mu1 room nemwana aitoita form 1 musikana, but kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupe dzimwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa. Pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwaunofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara iko kuOtafoza. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mfundiso yaikuno atishedza ndokubva aita for the same question. Muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu, zvikanzi aiwa. Zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nemalawyers ari muofisi pasi apa nasecretary, endai munomaka stand yamuri kuda kuborodhewa. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja, but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kumasuburb, but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekara ipapo zvekutozorora ko pane bhota Jehovah izvi haizvi. But Mwari anongazvati tsana vari kungodzisa munhu. Because kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo, but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake.
unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarirawo ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwaanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning, vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwemwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka, nezita raJesu. Abhishagi spirit, Abhishagi spirit, Abhishagi spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana, nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai moyo yemadzimambo nevavanoshandira Mwari, ngavaanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa, nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus.